Munoziva ka zvinoitika pano ndezvekudaika. Mazezuru anovuga kuti ndine problem navo, handina problem navo Mazezuru ini. Asi tichida kutiwo panguva ino yema elections tichida kuti tiitewo zvinhu zviri zvakarongeka. Hino mangwana makati problem mangwana Mazezuru, makati mangwana pauya yamwe problem. Pauya yangu tomboti Mazezuru chimbomirai nhanti vakomana inguva yema elections hino. Yatida kuti tidini tiite mutungamiri wedu mutsva pachigaro. Handiti takasimudza ruoko takadai tichiti chisa ipapo pambama. Hino Mazezuru mangwana makati problem, mangwana makati problem. Zvinofamba seiko nhanti vakomana? Zuru apa. Pakabuda zvezvisikana zvichitaka mukomana, zvaitaka mukomana zvezvisikana. Zvimwe zvichirova pai wanditsa pamimba, umwe pai wanditsa mbima, ngati saka ndibambo zvavo. Vamurowa mangwana unongwa mwana wazvarwa zvema kudzoka makuti pai tipichipa mari ye-maintenance. Hino muchapuwa nechitunha remadai mataka munhu kudai zvobari. Iya sauti kai muri kuita pa live. Mungaimbaisa sauti pa live evidence ndo zvobari munofira mujeri Mazezuru nezvamunoita izvi. Yapera paya mangwana yabuda imwe video. Izvikomana Mazezuru zvakasimudza makumbo kudai mudenga umu. Zvakamurura makumbo. Pano umwe uripo. Pazasi ndakati pamwe ndiani ndigynecologist zveunoona neutano bwemunhu kana kwaniko Muzezuru zvobari unorya manyowa. Muzezuru busy kutaka manyowa zvobari Muzezuru ndakati nhanchini kona kumana hamurikiona hepatitis B C hamuzvirkiwo ere anti zvobari kuita kukokotedza Muzezuru waita kukokotedza ndakati nhanti veduwe nyangwe uyo unorya mushonga womusana zvobari amusvode here nani Mazezuru zvobari munombohwa kudiko Mazezuru inguva yema-elections inoda kuisa mutungamiri wedu panyika tichiti chisa ipapo pambama chaipo hatichi mazuva ano zvobari hanzi kwane freedom kawo kuti munoita zvaunoda kana kumira pakati peHarare vakochiti icho saka ndauya ine mukaranga ndichiti pambama ipapo Mazezuru chimbotipirewo nguva yekuti tikwanise kuisa mutungamiri wedu watinohwa kuda chisa mbama chisa ipapo Mazezuru mbomiraizve mune problem Mazezuru.